ndasara kundonzi Clive Mukundu rekuti mono nderemagitara. I used to have a single dread label ainzi monologue ndopanobva zita rekuti mono. Saka unozoa manickname anobva abatira fana ukandorimaka ndoparinobva ratosimuka. Saka I've been a musician for the past 33 years. Handari nebasa randari ndamboita ndandingori magitara chete. Saka zvandishandaura zvakanyorerekera kuvanhu vokubasa kwangu. Vanhu vokubasa kwedu isusu kumagitara tine pride inoshamisa yekuti mukati here kumusangana akaita sei hatiuye. Ende pamusoro pazvo tisu vacho vanonyanya kufa futi tisina mari. Nyaya yekunzi poor and famous yakatonyanyira isusu kumamusicians more than anybody else. 2018 ndakareleasawo rangu bhuku rinonzi Poor and Famous. Zvoti panatoona musoro yenyaya ukanzi famous yet poor ndatofanira kuti ndisazivewo bhuku rangu. Saka bhuku iro ndakarinyora after ndabvunzwa vanhu pasocial media kuti naikoma uno sei vanhu kubasi kwenyu mimi vachizongofa vasina chinhu. So I took my time, even though I'm in industry for some time, now I got to my research ndichibvunza vanhu ndichiongorora vanoona tokumamusenzi tine tumatambudziko twatinapo so ndototidzosera kumashure. Kana muchida kusolva problem hakuna problem yamunosolva until mabvuma kuti problem yacho munayo. Kana uine dambudziko rainayo first step ndeyekubvuma kuti ndinaro dambudziko iroro. Saka first point yangu ndeyekuti we must admit kuti Zimbabwe pairi panapa nepopulation yatini yamuzimbabwe music haina mari zvekudaro. Because muzimbabwe population yedu I think 315 million chete. And ukatarisa around Africa nyika dzese kunofanya music, whether it's South Africa, Nigeria, Tanzania, DRC, vane huge population. So your first audience vanhu kumusha kwako. So ukavafadza ukatengerwa music yako wakwanisa kuita mavideo masvino anokwanisa kutengeseka internationally wobvaita mari. But Zimbabwe tinoda muziva kuti kapopulation kedu kadiki saka kuti uite that huge sezvinoita kunana South Africa kunana chi zvinonetsa. So what we need to do first of all as musicians is to admit kuti muno hamuna mari semari iri kunana South Africa, semari iri kunana Nigeria, semari iri kunana States. Tabvuma kudaro kuti pane tine dambudziko iroro manje takuchikwanisa manje kutsvaga ndora zvatine dambudziko iroro zvatingaita ndezvipi kuti tisolve dambudziko redu tienda kuenda pastep number 2. Tikatarisa zvakaita sekunana America pane maroyalties akawanda kana mari dzakawanda dzinouya kumamusicians. Unokwanisa kunyora masoundtrack emamovies zvinoita mwanonzi Hans Zimmer. Unokwanisa munhu akaridza song yako ndongamanzwa pane song yaRocky Amabeta kumaamerica zvavatoita ipapo wakada kutosaina mafomu kuti ndaridze song yaRocky musemari watonobhadhara vari kuzimura ndozvinoita kunana States. Saka paridzane dzine dzichienda makona akawandisa muno kuti kana taza kuti mamuvi ukadonyora muvi unonyora muvi ipi vanhu vachandoa chitochema kuti achitorino mari you be lucky ukatoona kana $20 chete. Saka first of all we need to admit kuti we've got a problem. Nyika yedu haina mari. Zvaisina mari kudaro toita sei? Zviripo zvinokwanisa kuitwa kuti zvinhu zviende pari nani. Tikatarisa muno muZimbabwe from the 70s up to 2010 somewhere there. Mukatarisa tatine mamusicians akati one day wangati ma-international artists vanhu vakaita sanondoa Mthunzi, Thomas Mapfumo, Stella Chiweshe, Choniso Marande, Bundu Boys, Vanaendi Brown, we had a lot of my international artists. Number 2, tanga tine ma-artists akawanda aitotenga dzimba. If you know Leonard Damon ambozo music yakachiridzwa akatenga ipa kubhevheti ine 1 album rinonzi Chitengeti. Charles Charamba akatenga imba nealbum rimwe chete kuBorodero. Obva Mthunzi anga ine dzimba more than 3 muno muZimbabwe imba kuPretoria. Saka panokatarisa from 2010 chikwira kunoku kuti wane musician anonzi akatenga dzimba kana akavaka imba otherwise havapfuri 5 you'll be like ukakwanisa kutenga kana a pair of shoes. Sei zvanga zvakadaro nguva yese tatine anonzi marecord labels vana Grama Records vana Step C vana RTP. Saka nekuya kwazoita piracy vakazobuda out of business. But point yanoda kutaura ndeyekuti kufa kwakaita marecord labels takarasikirwa nezvinhu zviviri zvaingoita kuti tiende pari nani and we are ignoring those things. Number 1 takarasikirwa
guidance, music industry guidance. Talent yega is not enough. Talent ingori foundation chete. Sa foundation yacho wakasana seivaka nemazvo hapana kwaunoenda. Unofoka bata chipo enda hapana chinhu chinofrustrata sekuti mbiri usina chinhu. Saka pama-advice aipiwa negrama manje, have you noticed kuti mabhendi eIsrael kune negrama hapana kana wanaimba nechirungu? Mambozinotisa but grama yeramwa nevarungu. Why did they stop kurekoda music yechirungu ivo vatove varungu? Does it mean kuti vakawavenga language yavo? No. What happens is vachena kana vachirana mabusiness kana vachirana life dzavo vanocheka manumbers, they read, they research. Ona isusu vanhu vatema manje tinoda muzivo kuti tongotera kwaenda mhepo, ende nekudzidza kwataita manje tane mastorytellers akawanda kuti munhu akakutsanangurira nyaya yake so inenge ichisounda so sensible, inenge ichinakidza, inenge ine musoro but ukaiteedza hapana kwainoenda. Saka kufa kwakaita vana Grama Records, after that hatina kana maartist atingati akanatsoita mari svibu kuti tinganatsunongedzero kuti vari palevho kana rana mutungudzi vashoma shoma advice kana varipo hazvisvike kana 4 kana 5. Saka point yangu manje iri pakuti there are certain things, there are certain points we can copy from system yaitwa nanagrama because vaiziva kuti izvi zvakati hazvitengesi, zvakati zvinotengesa, izvi zvinogona kuwirira zvose paredhi woita mbiri vanhu voti handiye nekuyi wobuda pamavhidhiyo but momo musina chinhu because vaicheka manumbers. Isu vanhu vatema tine problem kuti tinofarira makohwa sei, tofarira zvekutaura patisati tonyerotera zvekutaurwa nevanhu. Saka at times we are so good at creating stories ekuti they are so interesting zvekuti we won't let something small like truth come in our way. Chokwadi chinhu chautoboa kuti ubudirire imba music yako nechirungu inobva yanzwika kuamerica, inobva yanzwika kusouth africa, inobva yanzwika kwese zvinoita vana it makes sense and it makes sense and but kana tatarisa history yemusic muzimbabwe ichitanga 1930 up to now hakuna not even one akaenda nechirungu akaita mari. Not even one. Hansi kutaura 2 kana 3 hakuna kana mumwe chete akaita mari. Saka vairana Grama vaya vakazvitarisa kuti okay, saka manambesi akamira sei, uya kuimba nechirungu masales akamira sei 20, uya kuimba nechirungu masales akamira sei 40,000, kuuyu olwa mutudzi uyu angoimba neshona chete but ingava kufrance ari kurira, kugermany vari kurira, kugermany vanonzwa shona havanzwi shona, saka sei ari kurira kugermany kwazota research kwakona kuti language pachayo it's an instrument. Mambozoti thank you. Mambozoti ukanzwa song yerungu yekugara ichimbwa nelanguage yavo zvineka kunakidza kazvinoita so but ikaimbwa neshona pane tumwe tunhu twatambudzwa ende muno tinototamba masongs ana coffee tisinganombozotaura kuti chipo pamwe pacho topedza tautesa edu mawords but zvichingonakidza wana. Saka that theory is a theory inotaurwa navanhu so kunzi kuti ubudirire, kuti unzwike naJay-Z, kuti unzwike naimba nechirungu vese vanobva kunzwa but vana Grama vakatarisa mastatistics avo vaona kuti hazvina mari. I remember 2005 pandakatanga kuunganidza studio yavo pana vanhu vakauya kustudio vaitura kurekoda vanaitinaiti munzwa zvamakanga rekoda before vandiridzira demo ravo even pakugara vakagara pachi-R&B yakuti anenge akadira hwindi so pane pari pasova but akadira hwindi music yacho kaingoti f this f that mother f ichichi vachingotuka nechii music yenyu muringotuka ivirira kupi music yenyu muringotuka muringonyadzisira zvanzi no ndo brand ratoda kufamba naro atoorevimbo but muringoimba nechirungu cheteko hamusundoti vanhu vadzezvanza you know what tiri kutarisira kuzoshanda vanhu vakaita sana Dr. Dre, vanhu vakaita sana Jay-Z, vanhu vakaita sana P. Diddy, ndokwatikatarisa ndokune vision yedu. Saka do you think kuti nimi muri kuno kumfakosi nedemo ramarekodha kuno kumfakosi Jay-Z anoizozvanza anoisiso think big pane mavhesi ebhaibheri andakakoterwa hanzi I can do all things through Christ. Although vanhu vachituka zvavachipa manamba vana vanoisa Kristu futi mukati hapana. To be honest with you, ndoda kusvina mamoto zvamuri kuita izvi hapana kwamunoenda. That's check music history muno muZimbabwe ndiye ndakabvaita mari izvi handisi kuda 3 kuda 2 ndiani
10, 0. Apana zanzano kuzonotangira pa 10. No, it's fine. Let's talk after 5 years or 10, but ngati 5 chete. Right now trimuna 2021. Later on now 2005 when she moved farmers. Apana anything. Then theory number 2 iluisa la pasama musicians. Ndepinzi South Africa wakotanga type of music yao mukaitedzerawo muna matorera South Africa baleti mutozonana DJ Fresh mune matopinda mematera bhora inokunemba amapiano ndokungatatone maartists more than 10 anozvitinigizwa amapiano chete. Theory yeyo futi inotaura ichiti kuNigeria vakatanga kuitawo dzavo music dzakafaya kunananiwo mukatotanga kutozitedzera matonokotorera paredio kuNigeria. Right now tine maNigerian artists about mangani muZimbabwe vakawanda. Tichitarisa music history yemuZimbabwe akaskeptaka zvichiitika ndosaka zvichinzi izvo history repeats itself. Ukatarisa kuma1970s tatine mabhendi erock muZimbabwe kwakuenda naIF Liberty, vana Manu Kambani, vana Dr. Foot Switch ende vese vakagara so vachitaura mapioni yavo kuti ungonotonzwika nemubvetiso hautopesa vato kuAmerica uchinoridza kuAmerica but vakafa vakaitwa mapoppers burial vakafa sina chinhu. And that same thing is repeating itself. I am just saying kuti tansata nesocial media 2003-4 ndakamboiswa interview paredio kwandabvunzwa about Eben Cruz zvanzi munoona music gospel rimwe producer akabuda itaura kuti hatinoda kutenderesa vakagoko nyamomira vakambotitunamirira nezvikwaya zvizvitsva zvese zvabuda mustyle tisound style ngatanga no music yapano vaimende zvanzi anouya heta munowanhu vakudhara hamisi kuziva matrends ariko mazuva ano ndatano it's fine kare riri wrong mozotiprova wrong but tichakuita music yapano kwairumende right. Toda tomotudzo 3 vanhu vakaita mari neEben Cruz 3 asoda 4 asoda 5 alright 2 maybe ndawanza 2 vanhu vakaita mari neEben Cruz 2 chete or maybe 2 awanza alright toda 1 akaita mari neEben Cruz akatenga dzimba kana akatenga chi akafly akaenda kunze kwenyika akanoisa mafestival mahombe akaita mari sezvaitwa nanaUlvo Mtuzi vacho vaiti mabaranzi vana Thomas Mavumo vanga vamunoziva hapana ndizi. Saka chakaipera manje mastorytellers vanotaura manyepewa ndekuti they glorify my small gains then voviga kukundikana kwavo. Right now hapana munhu ari kutaura about mafailures zvinhu zvakaita sanaEben Cruz hapana munhu ari kutaura kuti zvakati zvakazokundikana and tatopfuurira mberi. Right now tatobhizi kukopa mapiano tatobhizi kukopa dzekuNigeria ende ndikutaura pana baisi profesi vese hapana kuzoita mari futi hapana kana hwana ruzokuita mari futi one because it's history ringoita sei iri kuzviripita itself one. Then third thing chinotidzosara kumashure ipressure. Hakuna munhu ane pressure kufana munhu mutema. Munhu mutema ane pressure. Ini ndatakwariza naUlvo Mtuzi 2003 ndamone 2 months ndanotonzi uriza naUlvo Mtuzi wanakana mota aishi ngone 2 months ndarateka mota ngoenza unyarukwira kombi ndaraisha ndokunyarukwira kombi for the past 30 something years ndaichikwira kombi yatakanyadzisana hasi ndozingaiza naUlvo Mtuzi nza uriza naUlvo Mtuzi uchiuda kufakosa aishi samundidere kuti saka unongo tine pressure dzinouya so through nyaya kunzi wabuda paTV wabuda munewspaper ende kubuda paTV kwawaita kaidhazi muno muZimbabwe hazvibhadharwe wabuda paTV bvunza azamarara andisa petrol yake utoinepo ndazvaisi pamwe mshamando wachana itodo maredhi unotobuda mari kwene kutopiwa mari pane mwedhera nebva kugweruso ndakwira mubhazi mfana akagara paside pangu akati ngoma ndindafananidza musiri munhu ndadini zvomsikovatsoo chichacho zisinokwira mubhazi aitoti mabhazi anotakura vanhu harisiro basa rebhazi aiwa tochoka mune mine mota indodasha this is Zimbabwe one hatisi kuAmerica kuno one izvo zvinodzosera mumashure manje pakuti tinopedzera tane mapressure fesidzera ndakanoenda shona mutukudzi ndakonza iwo waband member but hausati wakukwanisa kuridza ndisofana kumbotiona tichiridza first then kana ona tinoita sei wozoya uzoita sei wozoridza nesu saka first show ndamboenda ndingori mucrowd zvangu handitonakirwa usefani chichi musefani zvakanzoya utore mari yako ndati mari yangu hei
zvanzi kuti uya uko wakaita kutori kubasa wakatoshanda saka uri vanototambira uroveeuga kuti kuzima wako futi saka nenonopiwa mari yacho nangoenda nguru ndisina humwe yakaitenda yanga ichangopinda mabhere chete kuona mazimbanduro akasunga nemarekeniso mazimbaro kuti ai vanoenda kunoratidza mukadzi wangu so kuti una mari yaitapiwa here mukadzi wangu kati imari iyi ngatiye kunzi ndakaenda kungonoona shiwo chete akatoshamisa saka laki ina mukadzi wangu asi vanhu vaya vada bling stereki ndokunga vanoteera social media munoona ndogara ndingobhiga sei ndimubhiga bcause ndokurudzira kuti wafana marriage is a business decision yapanongorova chete marriage is a business decision wozokangorora mujazi wozovachiva magaro kapamuchatanga unetsa pamwari magaro aya ashande anenge asashande pane pauda brain saroaane brain saka mukadzi wangu ane brain hama dzadiwa saka zvane mukadzi wangu saka mari iyi inoshanda iyi saisusu ngatirezoita se kubuda mumufakosi ngatirambe tiri kuno toramba tichirodza 3 rooms dzedu tombomira zvotenga mota then tounganidza mari titsvage imba titakazozviita within 1 year then after some time tikwanisa kutotenga studio and by the time yatakadzingwa basa 2007 yes takadzingwa basa pamoyo new management yakadzi mvima anofamba nembwa dzaiwo zvaita tukumanje aiti muna December maishanda then January obva ndoda kuzorora then February manotaka February mamaita the first show saka January vanhu vakatsva vakachomboka zvekuti tu then February mamatakaita first show mamaita chimarikavara saka December 2006 takashanda January vanhu vabubunya mari zvakaipa inanzirugaro romufakosi saka mari yangu yasevheka heavy saka February tinotanga kuti first show takuona newspaper kunzi ndinorodhuzana new lineup just like that sanozati vamwe vakabuda mumaflats avaigara mutauni kuinonogara nemaparents kucohouse kugeto because anga asina kana say why because of pressure nokutaura kana uri ezimbabwe be very careful of pressure saka sesu mamusicians ndataura kuti muno magitara hana mari stereki but still musangano unoyu hausi musangano wekuchema musangano wekutsvaga masolution saka semamusicians tingaita sei kuti tisaita upoa and famous tinoendesa mumusic there is a huge divide between times of playing nemadroughts pane a huge divide saka pamatimes of plenty ndopatinorasika manje papo haipamando ndokarodza pano kuti its okay kuita mbiri uchifamba nefuel saver its okay kuita song iri kurira paradio uchikwira hakumakomo its okay because hausodana nemari its okay ona manje problem ndekuti munhu akangoita kambiri chete so akuda kutotenga simudza rimwe zimota yaita vanhu akamarauzi kana vaine bhenzi inogadzirwa pasi pemuti haunokwana ende unongosvakakwana zveshuwa ona ende ndo zvatiri kuona right now ukatarisa vafana vese vabva kuita mahits manje vese vari mabhenzi vanhu kunza kuti ari kugara pai inenge yakapakwa palandlord bhenzi iyo ende ikafa ende mabhenzi anoisa kuti ikangofa kana kakanu kadikidiki so ndokuda matiwaya ona unosevha nepai izvi zvinozonyadzisa manje kuti wafa wamukofini vanhu vakuita mudeme hapana mari yekukuviga saka izi musicians ndozvo zvinotiwisira pasi then tichipedzisa pane point yandataura yandati marriage is a business decision that one it's a serious issue manje because kumagitari katozoda kanonzira chika amkendi kuinga navo mapati then wangotora zvisi zvese makuzodikirina mazopinda mumba manje amahwani ende mazita evanhu anonyadzisa zvavo kutaura but ndada kuudzai vanhu vavhiringwa naini dzavo ende hatita varume chete vakaroora kutaura futi vakanzi vakaroorwa futi vakadzi vangana unoziva vaimboimba vanhu vakamira futa varoorwa vangana hobhodzi lobwisa ndikavataura ndikatapwe nemabwe zvangu saka zviri both ways inongo mukadzi akati ndatichitori pamahwani hama dzangu chaidzo vakanomuudza kuti mwana waguda kutsvadza mukomana ari nani mwana uri ndio magitara hapana chinobuda kuzovaingoti vanomagitara vanorora mahore vanore magitara vanorora mahore ndarama izindanzi kuita zvekufamba ndoda kutora bhebi chaivo vanatora bhebi vashamisa kuti
nezvibabvuzi zvake nachina maloks atowana bhebhi rakanaka so saisiti kuti watofara kuti mwana ndawana bhebhi wakutonzwira tsitsi bhebhi kuti kana daiwatsvaga mukomana ari nani mumwana wedu hapana zvinobuda but thank god akatsungirira kuti kafaita tesende tikapinda muzara inde kangosvika pakudya mudo usina mafuta but she stood by me up to now still saka ukangopika wese wese amazadiwa tokonowa kuzozhamba toona unodya mutupo nawo bhozi mukadzi nyama kari kadiki diki sokanokuzhambisa unoona murume mukuru zijaindi unoona munhu akarasa jeff maserera achibuda misodzi abudiswa mukadzi kapukupukuso anzi kanekanomukapikiriswa kachikudzokora zvingoro